Hi guys, welcome to our channel TV Fires TV. We are back again with latest news nyaya dziri kutenderera pasocial media. Passion Java anyora kuti I am still waiting kuona mapics ane crowd from album launch yaBaba Harare, akaisa ka emoji kamunhu kari kuseka. Baba Harare vakauyawo vakanyora pazasi vakati I have no idea, vamwe vakati it's growth, vamwe vakati we don't know, vamwe vakati find God, vamwe vakati find God first, vamwe vakati keep on waiting, of which nyaya yekuti I have no idea and its growth inyaya yaitarwa pana maititi namadam boss pavakainterviewa, ndo pane nyaya yekuti vamwe vari kuti its growth, vamwe vati we have no idea. Vamwe vakauya vakati saka muchaita sei mukaziva kuti mapictures achona akamira sei. Vamwe vakati size inokwana Baba Harare havafananidzwe nezvinhu zvisina basa, vachireva kuna Java vakati Java pafair level raBaba Harare nerako hazvifanane, respect Baba Harare, uri mwana iwewe, ndozvataurwa nevamwe vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Vamwe vati saka muchaita sei kana mukaona mapictures acho. Vamwe vakati takunyora rimwe album richapisa futi regore rinouya, iwe uchingotaura zvakapfuura, ndozvataurwa nevanhu vataura zvakasiyana siyana. Vamwe vati wave munhu wesensors here iwe Bhangu, unoda kubvunza kuti unoda kuona mapictures. Vamwe vakati he doesn't publish his show on social media, vachireva kuti Baba Harare vaiti zvakadaro. Vamwe vakati you are now feeling jealous, you compare street kids who were at your show. Vamwe vakati we don't bring zvinhu zvemubedroom medu pasocial media. Vamwe vati it's not like ndezvemarally ema-election and stuff. Vamwe it's like you didn't pray, ndosekera uchitaura zvisina nebasa. Vamwe vakati you won't see anything pictures growth. Vamwe vakati google everything, usati netse, usataura zvisina nebasa. Vamwe vakati it's now personal. Vamwe vakanyora there is a difference between free show and paying show. Vamwe vakauya vakati you need deliverance iwe panga naye. So ndo zvataurwa nevanhu vataura zvakasiyana siyana vachidedzera kuti aiwa iwe panga naye uri kutaura zvina nebasa rose. Vamwe vadedzera kuti enda unopfeka kawigi kako. Vamwe vadedzera kuti aiwa zvinhu zvinoimbwa naBaba Harare hazvifanani nezvako, iwe unoimba zvinhu zvekucrash. Manje Baba Harare vanoimba zvinhu zvinonzwika zvine order, kwete zvako na DJ Towers. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.